Simka. Urguite mari. Urguite mari. Chaura urguite mari. Urguite mari. Juan. Taroro. Juani. Juan. Ngumbu ya wake. Ngumbu ya wake. Urguite mari. Chaura. Taroro gani. Auli kutaroro. Wakampiwa nani? Wakampiwa nani? Wakamchora ku. Taura iwe. Taura. Wakamchora shiri mdu mama yake. Juambu yake anu unonza nzarako, tuda zitarako. Tuzi Mephis. Unonza ani? Unonza Mephis. Unonza Mephis. Urguite emu upenyu wake. Basarake wakari itase. Anduta aroro eni. Auli kutaroro we. Oh. Nazuke kumba. Chichiru ita utusado utaroro we. Uta nchengete kumba. Uda uta kuchengete. Oh. Saka, wani nguwa yaka diuchi garamari. Kumba achiri mdumbu mame wake. Oh, achiri mdumbu. Eh. Oh. Uno gara kupi wambuya? Gara kwa Rusape. Uno gara kwa Rusape? Eh. Oh. Uno gara kwa Rusape papi pacho? Uno gara papi? Gara kudoa. Pai? Kudoa. Taurisa iwe? Gara kudoa. Oh. Saka akaroro wa uyu chii chinoitika muupenyu wako zvinhu zvako hazvifambi zvakanaka zvinhu wai zvauinazvo izvozvo ndakamupa murume eh ndakamupa murume kare oh wakatomupa murume eh oh saka murume uyu wakamuunzirei muupenyu wake ndinototasaroro iye wagara kumbonichengeta oh uri dao tasaroro oright iwe une zvinhu zvakaita sei pamba iwe zvinhu zvakaita sei zvaunazvo pamba pako? Eh? Zvidhoma zvangu. Zvidhoma. Eh. Zvingani zvidhoma izvozvo? Da kutoziva. Zvingani? Zvakawanda. Iwe kuwanda haisi nhamba, ndiruda nhamba. Taura. Zvingani zvidhoma izvozvo? Une 4. Une 4. Eh. Ndo zvakawanda izvozvo. Eh. Unoziva kuti Jesu ane simba rakawanda sei? Come out of here. Come out. Out of this body. Yumbuya. You spiritual husband. Sa waite mbasa rake usho. Basa rake wariita sei. Hapana zvaanoita murume wacho futi ashande kazvoita kare. Oh. Saka iwe uri kuda kuti asiyane nemurume auye kuzokuchengeta. Eh. Oh. Hauna vamwe vane here nawe mbuya? Ndinawo. Ko saka uyu uri kurwei paari. Ndoda mhuri yacho yese nyangwe baba vacho ndo vanotogara neni zvizvo vasiya mukadzi ndo vanotonichengeta baba vacho oh uri kuda kuti vakuchengete baba vacho ndo vanotokuchengeta oh saka iwo mbuya zvidhoma izvo wakazvitora kupi wazvipiwa nababa wakazvitora kupi wapiwa nababa wangu wakapiwa nababa wako kune ndiende oh wamuregera sei achiuya padelivery center nhasi wamuregera sei achiuya pano arutereki mumba ndakamurovesa oda kumurovesa nemurume ndakatomurovesa marimwe zviro ndotakware musoro ah wakamurovesa nemurume uyu iye murume akagraduata ndiye ari kurova mukadzi uyu ndotakware musoro zvezvo musoro wacho kurwadza oda kuti musoro wake urwadze oh ndotadzoke chete chii chimwe chauri kuita muupenyu hwake chii chimwe chauri kuita ndozvega e ndozvega zvandiri ndozvega zvauri kuita alright saka iwewe kana zviri izvo zvawanga uchiita nhasi paauya pano chii chichaitika muupenyu hwake murume wacho achaona basa asina ndinototi murume wacho o muri vangani vari kuita kuti murume asaone basa namai vemurume wacho ndotoaonawo takatogara mumba macho manheru o mune mutori padare ee saka matara muri kuita paupenyu hwake aya muri kuaitirei chawado kuti mwana waroore nandido kuti muzukuru wangu aroorwe oright ko paupenyu hwe uyuyu zvaauya pano nhasi chii chichaitika achagare mumba o achagara kumba kwake vamwe o muchatsvaga vamwe oright manje nhasi uno hatisi kukubvumira kutsvaga vamwe tida kuuraya zvidhoma izvozvo zvese zviri fo ndopega pandipira tinouraya nyoka dzese nezita rajesu out of this stomach out of here out out! Out! You spirit! You serpent! Out of this body! Out of this body! You carnal spirit!
You evil spirit, you anti-marriage, whatever false spirit in here, out of here, out. Your time in this body has expired. You old grandmother, you old grandmother, your time is up. Your time has expired. Your time has expired. Your time has expired. I command you out of this body right now. I command you out of this body. Out of this body. Out of this body. Out of here. Out. Out of here. You are going in Jesus' mighty name. No spirit. Stand up. How are you? Fine. What's your name? My name is Kundai Chare. What has been happening in your life? My husband has not been going to work and we've been having some problems in our marriage. What exactly was going on in your life? We always quarrel, even maybe Marumesuro, Takatanis and Do you have a grandmother by the name Miriam? Mavis. Yes. Mavis is your grandmother? Yes. Really? Your father is staying with the grandmother? Yes. Really? True. Nothing is happening in your family? Yes. Somewhere in Rusape there? Yes, true. That's where you say that this is what has been happening in your life? Yes, it's true. A day before yesterday, you were fighting with your husband. Your husband beat you up. Yes, it's true. It's true. Okay, God loves you, my sister. Stop crying. God loves you. And today, God has just set you free. I encourage you, as you are going back home, take the word of God and make it the standard of your life. Go and sin no more. God has set you free. Love your grandmother. There is no problem anymore. Your life will never be the same. In Jesus' mighty name. Amen. God Thank bless you. Jesus. God bless you.